muri Zimbabwe nokutendai nerutsigiro rwamunotipa each and every day. Munoratidza support, munoratidza rudo, one love. Iyoyo ndo inodiwa paBombshell Television, ende ngatirambei tiinayo, tiite kwese kwatichaenda, nekuti aiwa makusubscribe munosubscribe. Support yenyu inotipa simba, inotipa manyukunyuku ekuti tirambe tichitsvaga nyaya dzakasiyana siyana kunge tichikupai kuti musadzinzukire kumaraini asi mudzinzukire dzese pano. Pane nyaya iri kutenderera recently yanandamboda kusiya but ndatozoona kuti inenge iri kuenderera nyaya iyi. Nyaya ndeya comic pastor vari kunzi ivo vaiabhusa mukadzi wavanga wanaye kusvika zvokuti mukadzi uyu vaimurova kusvika atozosvodza pamuviri kana kuti kubva nhumbu. Ndo zvakazoitika izvozvo. Munhu akasvika pakubva nhumbu nekuda kurohwa, kushungurudzwa mumarriage. Saka takatarisa hedu comic pastor hatiziwe kuti munhu ane hasha kusvika papi, but kana zvichinge zvaakubuda, zvichinge zvaakutaurwa, zvinhu zvinenge zvaakutoita zvinenge zvatoshata. But chiri kunetsa vanhu ndechekuti mukadzi uyu akazviitwa kudhara but akuzozvibuditsa right now, because comic pastor ari kutaura kuti vane 6 years vane mukadzi wavari kugara naye, vakamuroora 6 years ago. Saka hatizozive kuti ndiye wekutanga here kana kuti wekutanga wacho iye ndiye ari kutaura. Hatisi kuziva hedu chokwadi, but pane mapictures aakutenderera. Comic pastor vakaiswa cheni, vakagara mumapurisa. Saka kungofungidzirawo kuti iyi inenge nyaya ipi iri kutenderera yazovasvitsa pakuvaisa mukastodi mumaoko emapurisa. Saka right now hatisi kuziva kuti zvichange zvakamira sei. Tikangowana any update tokupinzirai. Tell us what do you think panyaya iyi in the comment section, kuti is it true kuti comic pastor ndio zvawakaitawo from your own point of view. Wotiudza kuti is it true, unokuzvionawo sei in the comment section.